Vanhu vobuda vachitaura mashoko vachiti history is now repeating itself. Pane mutungamiri wenyika yeZimbabwe panoonekwa chiitiko chakaitika yesterday, panoonekwa kuti aiwa achangosvika achibva kuEthiopia kunozikanwa kwava kune ajoint summit anokola up maeditors. People they were expecting kuti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe sezvo nekudiwa nevanhu vese munyika yeZimbabwe kuti aiwa ngavasiye matomo varesign, but vanouya vachikola up for unity. Sana pina mashoko vanhu vati aiwa zvinhu izvi zvamboitika muna 2017 pazvakazolita toekupu. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Tipina pana pa BBC Zimbabwe kudachitaura mashoko achiti checkpoint 2017 kind of situation when Mugabe called for a press, people is expecting him to resign. Then Mugabe came talking about ZANU-PF Congress and unity. Ndo mashoko anobuda tukanawo kumuna BBC vachiti aiwa the kind of situation yakabitika muna 2017 ndo yakaitika yesterday. Panokuwa kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe panguva ino aiwa ukola up for unity achidismisa kuti aiwa vanhu ngavamire kuda kuita zvavari kuita kana kuda kuita another coup kamufosa kuresigna nekuda kwokuti aiwa iye panguva ino akuzviita constitutionalist achiti aiwa inini kana 2 terms dzangu dzinge dzapera vakomana ndakutongoresigna successor wangu otokondinya nepato vachienda mberi. Panguva ino patiri kuona kuti pakanga pava nechaos, vakomana vachiadvocata for the 2030 agenda. Taikuona kuti kwese ngava mawa veteran, ngava kuopposition, ngava ku the military, kwavangwa nekugunamuna vanhu vasikanyatsi kunzwisisa kuti aiwa this dynasty vakomana vangada kuisa nyika yeZimbabwe zvinomboda kufamba sei. Mashoko atikuona panguva ino vakomana veBBC vachikomera chiitiko ichi chinogona kungofanana nechimwe chakamboitika muna 2017 chavanenge vachilebhula vachiti history ingakwanisa kuzvidzokorora. Imbotitsai mafungiro enyu todi pamusoro pechiitiko ichi. Pinai comment section medu, subscribe or like, and turn on the bell icon.